Aiwa masikati hama vadiwa, tikuendera mberi neshoko redu rembiriso yavafarisi navasadhusi. Takapedzisira pavhesi 17 inotaura kuti zvino Jesu akati achiziva akati kwavari, munorangana nemhaka yeiko kuti hamune zvingwa? Hamuzivi nokunzwisisa here? Mwoyo yenyu ichiri mikukutu here? Ndopatakapedzisira. Zvikanziwo zvamune meso hamuoni here? Zvamune nzeve hamunzwi here? Hamurangariri here? Tikati isu inzwi rekunzi hamurangariri here rine chekuita navaprofita, rine chekuita nenhoroondo, rine chekuita nokufamba kwemurau pakati pavaIsraeri. Zvikanzi zvamune nzeve hamunzwi here? Tinoonawo muprofita Isaya namuprofita Jeremiah vachitaura pamusoro penzeve. Pekuva nenzeve tisinganzwisisi, pekuva nemeso tisingaoni. Muri kuzvinzwa manje? Meso ndeyekuona, nzeve ndedzekunzwa. Shoko rakataurwa kwatiri ratinoverenga, kana tichiverenga shoko riri kuita kunge riri kutaurwa kwatiri. Tinoonawo zvinhu zvinenge zvichiitika, handi? Naizvo zvatinoverengawo tinozviona, shoko iro tiri kutoriona richiitika kwatiri. Zvikanzi imi madzibaba enyu vakaona, naizvozvo vanofanira kunge vakakutaurirai nhoroondo panguva yaiitika zvinhu izvi. Imi makazozvirava kana kuzvinzwa senyaya, naizvozvo munofanira kunge muchiziva kuti zvinhu izvi ndezvazvokwadi. Zvakaitika, pakanga pane vekwedu vakanga varipo pazvaiitika, isusu takazoudzwawo kunzi zvakaitika. Muri kuzvinzwa manje? Saka zvine chekuita nenhoroondo, zvine chekuita navaprofita, zvine chekuita necovenant yaMwari. Nekuti zvose zviri mukati menhoroondo navaprofita namapisarema namashoko oungwaru zvine chekuita nemurau waMwari. Naizvo tinenge chiti murau waMwari unenge uchiitika pakati pavanhu. Ndo mabuditsirwo eshoko iri. Zvikanzi vane nzeve dzekunzwa asi havanzwi, vane meso okuona asi havaoni. Tingaenda here pane pazvakarebwa izvi? Nekuti zvinokosha. Toendazve kuna muprofita Isaya tonoona kuti zviriko here. Toendawo kuna muprofita Jeremiah toona kuti zviriko here. Uyai tiende pachapter 6 yamuprofita Isaya. Muprofita Isaya. Totangira isusu pavhesi 8. Pane musoro wenyaya yokunzi Isaya unodanwa naJehovha pachapter 6 verse 8. Ipapo ndakanzwa inzwi richiti, ndingatuma aniko? Ndiani ungatiendira? Ipapo ndakati, ndiri pano, ini nditumei. Iye akati, enda undoudza vanhu ava, uti rambai henyu muchinzwa, asi musanzwisisa. Rambai henyu muchiona, asi musaonesesa. Kodzai mwoyo yavanhu ava, remedzai nzeve dzavo, tsinzinisai meso avo kuti varege kuona nameso avo, kuti varege kuona nameso avo, kana kunzwa nenzeve dzavo, kana kunzwisisa nemwoyo yavo, vadzoke vapodzwe.
Zvinova ndikati, Ishe kusvikira riniko? Akapindura akati, kusvikira maguta ava matongo, asina vanogaramo, nedzimba dzisino munhu, nenyika yaparadzwa chose, kusvikira Jehovha abvisira vanhu kure nenzvimbo dzashanduka matongo, dzava zhinji panyika. Kana kuchinge kwasara mukati mayo chegumi, naichovo chichadyiwazve, sezvakaita muterebhinti nomuouki wasiyirwa hunde kana watemwa. Saizvozvo rudzi rutsvene ndiyo hunde yawo. Mapanzwa kapo kunzwisisa, zvedu tingave takasvinura samatemba tichifunga kuti tiri kuona, asi tinenge takaita sei? Takafa zvedu kudhara, hakuna chatiri kuona. Kana nzeve dzedu dzinenge dzakavhurika, dzichiita kunge dzakavhurika, asi dzinenge dziri dzedecoration chete. Hatitongonzwisisi zvinhu zvaMwari, hatitongooni. Muri kuzvinzwa? Kuona tisati taenda kure tobva tarangaridzana zvakare, tinoona zvatinoverenga. Muruona, tinoona zvinhu zvichiitika zvatinoverenga, tinonzwa nenzeve zvatiri kuverenga. Sekunzwa kwatiri kuita, tiri kuona. Vamwe vakati fungidziro kana kuti imagining things. Fungidziro handiziva kuti ndingaise inzwi ripi rekuti zvinhu tinenge tichizviona mumaziso edu zvisipo. Sekunzwa kwatinenge tichinzwa, nyangwe ingave nhetembo, ingava ngano, kana uri muduku unoziva kuti unenge uchitoona tsuro nagudo zvichitamba zvichiita sei, zvichiita zvinenge zvichiitika izvo. Kana zvikanzi tsuro akakwira mumuti kana kuti gudo akakwira mumuti, unotoona gudo richikwira mumuti. Ndozvandiri kutaura. Hazvipo, asi sekunzwa kwatiri kuita, tiri kuzviona pameso edu. Zvanzi kodzai mwoyo yavanhu, iwo mafuta haana kumbopera anaka, mafuta anouraya. Mafuta anouraya. Zvikanzi mwoyo yavo yakakora samafuta. Mafuta anenge akafanirwa kupirwa Mwari chete. Kana ari mafuta enyama yavanhu, enyama yemombe kana kuti hwai kana yezvipiriso, akanga akafanirwa kupuhwa Mwari chete. Nyange mafuta ari pamhuka dzesango dzatinouraya akafanirwa kupuhwa Mwari chete. Haazive kuti tingadya isu. Mafuta atingadya isu vanhu ndeenzungu, ndiwo anobuda munzungu kana mumaorivhi, hameno kana maorivhi achidya. Asi sinzi tichidya maorivhi, mafuta acho anofanirwa kunge achidyiwa. Zvikanzi ndiwo mafuta akatinakira, anobva pamirivo yedu. Pane anoziva here kuti mashizha enzungu anodyiwa? Pane aripo here anozviziva? Nyangwe ndamboadya zvangu, asi ndakanzwa anodyiwa. Hameno kana chiri chokwadi. Kwedu hatidyi. Makore nemakore, generations nemagenerations hatidyi mashizha enzungu. Zvichida pane chikonzero. Hapana wakamboaedza. Zvangofanana nekuti vamwe havadyi mashizha emanhanga. Vanotoshamisika kuti mashizha emanhanga. Zvikanzi muboora. Zvikanzi muboora, mashizha iwava netunhu tunobaya-baya, munoadya sei? Asi zvava kutoitawo kuti mamwe marudzi akutodyawo achionawo isusu tichidya. Handi zviripo. Mafuta hadyiwi, anobva pamhuka hatifanirwa kudya. But munoona kana tichikanga
zvinobva zvanhuhwira zvakanaka. Tinotoda kana tichikanga steki iya takaisa mupani, tinoda kuti titenge ichitotsvirira nemafuta anenge achibva panyama iyo. Zvanhuhwirira zvakanaka, naiwo mafuta anoita kuti nyama yacho iite sei? Inake. Asi mafuta aya anouraya, haana kunaka, anokonzera urwere. Ndaimbonzwa inini shumo yekunzi kakara kunona hudya kamwe. Ndafunga kuti kana wadya kakara wakadya mafuta awo unonuna. Hapana aiziva kuti zvinouraya izvozvo. Kana tichingodya mazichikeni edu akaitwa farming yemutoo wamazuva ano, asiri maroad runner, anenge achingobudisa mazvifuta, tongodya zvakadaro, tingodya namazifuta aya, toshaya kuti tinorwara nei. Kukora kuita amena. Ganda kusvava nekukora, kukoreswa namafuta. Makadya maroad runner hamukore kudaro, munosimba zvenyu but hamukore kudaro. Mwoyo yenyu ngaikore samafuta. Muchararama zvakanaka. Mwoyo yedu inofanira kunge yakavhurika. Heart problems hatadi. Mwoyo yedu inofanira kunge ichifunctiona zvakanaka. Naizvozvo ishoko remwoyo rekuti tinofanira kugamuchira zvinenge zvichitaurwa izvozvo. Zvikanzi usipo mwoyo hazvikwane kuita sei? Kupa kuna Jehovha. And mwoyo unofanira kunge uripo. Takangoverenga chete hongu tingazvione, asi zvinokwanisa kukurumidza zvapfuura. Takangonzwa zvinokwanisa kupinda neuku zvisvibira neuku. Zvakutoda mweya waMwari kuti zvidzoke, kuti tizvirangarire. Asi kana mwoyo uripo, zvinoita zvinhu zvakadzama. Tidzokere kushoka. Zvikanzi mwoyo yenyu ichiri mukukutu here? Mwoyo yenyu ichiri yakaoma? Mapanzwa here baba? Munorangana nemhaka yeiko kuti hamune zvingwa? Mwoyo yenyu ichiri mukukutu here? Makanzwa vaIsraeri vachinzi vane mitsipa mukukutu nei? Nemwoyo yakaoma, is kana kuti mwoyo mukukutu nemitsipa yakaoma, stiff neckedness, nemwoyo wakada mwoyo yakaoma yekuti isingagamuchiri. Isati pange tine mwoyo yakaoma isingagamuchiri. Yatipfevenisei mwoyo yedu pane zvinhu zvaMwari. Zvinhu zvaMwari ndizvo tinofanira kunge tiri redi kugamuchira chaizvo. Tiregedze kuva vanhu venhando vanongogamuchira zvinhu zvenyika zvinongoitwa nenyika. Zvinhu zvatinoona mumafirimu hazvibetseri. Zvinhu zvatinonzwa mudzimbo hazvibetseri. Mwoyo yedu ngaigare yakagadzirira kugamuchira shoko raMwari nekurirangarira. Zvamakanzwa kubva kwandiri zvakanga zviri zvishoma. Hamutendere kuti zvakabva kuna Mwari. Ko izvo zvamakanzwa kubva pakukura kwenyu kwose kusvikira zvino, zvamaiverengerwa mukati memasinagoge enyu, hamuzvitende here?
Zvamunogoti hamuna zvingwa. Vamwe wenyu vamune makore 30 okurarama. Muti hamuna zvingwa asi. Saka pedzisira apa maipedza nguva yenyu muchienda kukereke muchiti chii chiri kuitika ikoko. Munofanirwa kunge mune shoko nekuti imi makaparadzirwa shoko rekutendeuka. Zvino kana makariparidzirwa munotadza sei kuparidzira vamwe nekuti munaro. Kana riri shoko rakaita kuti mutendeuke munaro. Pane chakabaya mwoyo yenyu. Paridzirai vamwe shoko iro vatendeuke. Naizvozvo musati hamuna zvingwa. Zvingwa munazvo. Chamusiri kuda ndechekuti hamusi kuda kushandisa zvingwa izvo. Zvikanzi hamurangariri here. Tikati zvine zvekuita nehistory. Verse 19. Musi wandakamedura. Anzi musi wandakamedurira vane zviuru 5 zvingwa 5. Makanonga matengu manganiko azere nezvimedu. Chimbonzwa imimo. Zvikanzi musi wandakamedurira vane zviuru 5 zvingwa 5. Muri kubanzwa kati. Hanzi musi wandakamedurira vane zviuru 5 zvingwa 5. Muri kubanzwa. Zvikanzi makanonga matengu mangani. Ko matengu asara emaleftover ane basa rei? Ungadai wangotaura kuti ipapo pane zvingwa 5. Hamucharangarira kuti pazvingwa 5 pakabva vakabva chingwa chakawanda chakagutisa vane zviuru 5. Izvozvo zvoga zvakanga zvakakwana. Ko tinogozobvunzwa kunzi makanonga matengu mangani? Hongu munomhanyira kutaura kuti chi? Aiwa, zvinoratidza kuti vanhu vakanga vaguta vakasiya. Ndo pamunomhanyira kutaura. Tinozviziva izvozvo. Tose tinomhanyira ikoko kuti ndiyo mhinduro yakanaka. Yekuti vanhu vakanga vaguta vakasiya. Asi kuzonzi matengu mangani? Dai chakanga chiri chinhu chisina basa. Tingarangarire here kuti matengu mangani? Saka chinhu chakakosha kuti tirangarire kuti matengu mangani anga asara. Ezvimedu. Zvanzi matengu akanga ari 12. Chinhu chakadaro chiri easy. Isu tamhanya kuti apa pane 12 disciples. Pakanga pane marudzi 12 echi avana vaIsraeri, avana vaJakobo. Ndo akanga ari marudzi akasaruka. Zviri easy kazvangu. Asi zvine chirevo chakapfuura ichocho. Nhamba nezvingwa. Nhamba nezvingwa. Zvakanga zviri zvimedu. Zvichitirakidzawo kuti isusu tiri zvingwa zvisina kunyatsokwana. Asi nyange zvakadaro vanhu vanoguta vachisiya. Kubva pazvimedu izvozvo. Vanotoguta vachisiya kubva pazvimedu zvatiri. Nekuti vanhu havana kupiwa zvingwa zvakakwana. Vakamedurirwa zvingwa. Ndokupiwa zvingwa. Vakasiya zvimedu. Vakagutiswa vakadya vakasiya. Ndo patakapedzisira kutaura napo kudai. Last. Makanonga matengu manganiko azere nezvimedu? Vakati kwaari 12.
nomusi wandakakumedurirai vane zviuru 4 zvingwa 9 makanonga matengu manganiko akazadzwa nezvimedu. Vakati 9. Akati kwavari, ko hamunzwisisi nazvino here? Chekunzwisisa chacho ndo chiri kutinetsa isusu, kuti chii chatinofanirwa kunzwisisa. Chekunzwisisa chii? Kuti zvingwa zvingani here zvakapuwa vanhu? Hove ngani here? Matengu ezvimedu mangani here? Apa pari kutiudza kuti pane chimwe chinhu chiriho, chimwe chinhu chakazara nechimwe chinhu chakameduka meduka. Zvinhu zvakameduka meduka zvinobva mune zvinhu zvakaita sezvakazara, serofu rechingwa kana ndikanamekidurira napakati pane hafu hafu. Imwe hafu ndopa iwewe, imwe hafu ndochengeta ini ndodya. Kana pakasvikawo mumwe kana kuti vamwe vaviri, iwe uchamudemura hafu iyeya yaunayo napakati, wopa mumwe wacho, indomedurawo hafu yandinayo ndopawo mumwe. Muri kuzviona manje? Zvimedu zvinongoramba zviripo, chingwa chinongoramba chiripo, asi nyaya yekuti panozosara nyangwe pakadaro kuti vanhu vadya, panongoramba pachisara chete. Ndo pane nyaya kuti muzvingwa 5 mungabude matengu ane 12. Pane mutauro. Kuti muzvingwa 9 mungabude matengu 9. Pane mutaurowo, asi hazvinyanyakushamisa. Chiri kutinetsa kuti zvingwa 5 tinozviziva, asi zvingwa 9 izvi zvinofanirwa kunge zvakazara ndo zviri kutinetsa. Vamwe vakati vaprofita namapisarema, vamwe vakati vaprofita nenhoroondo, vamwe vakati kwete kwete kwete, vaprofita nenhoroondo chinhu chimwe chete, mapisarema ari kwawo. Murozvinzwa? Vamwe vakati idzo dzahove idzi dzabakutaka. Kunzwisisa kuri kutinetsa nyangwe nazvino. Asi nyangwe nenhoroondo chingwa chakazara, navaprofitawo chingwa chakazara. Nhoroondo kuitika, vaprofita mweya. Muri kuzvinzwa? Vaprofita mweya, nhoroondo kuitika. Nyangwe zvedu tichiona nhoroondo muvaprofita navaprofita munhoroondo, zvinhu zvakasiyana. Mweya nereality, mweya nezvakaitika chaizvo chaizvo. Mapisarema yadudziro. Hatikurambidzei kutenda kuti mapisarema akazara. Hapana munhu anomborambidza munhu kudaro. Hatikurambidza. Asi ndo maonero angu, ndo manzwisisiro angu. Zviri kunzwa naJesu kuti hamunzwisisi here? Indobva ndati hongo ndinonzwisisa. Hongo ndinonzwisisai. Ndinonzwisisa nei? So ndinonzwisisawo kuti izvo zvakakwana zvose. Zvandinazvo zvandakabata kubva mune izvozvo
kubva kuna Mozisi navaprofita munhoroondo zvakakwanira kuti vanhu vatendeuke vadye vachiguta. Muri kuzvinzwa? Ndobva nenyaya yose ipapa. Takada kuiti pane mamwe mapostora tokwanisa kubuda imwe mutaro wazvibhakera. Muri kuzvinzwa? Takaiti nyaya pamberi pavapostora vamwe so vatinoziva. Mheno tinobuda tiri mumapieces. Hazvina kutanga kuitika izvo zvinyange nguva yana Pauro zvaiitika. Vanhu vaibvamburana. Mafarisi navasadhusi vaibatirana pahuro chaipo. Inyaya dzekutenda dzokunzwisisa idzodzo dzatiri kutaura. Kunzwisisa kwakasiyana. Tokwanisa kubvamburanywa tikabuda tiri mapisi chaivo. Vanhu makaita zvokutozonhonga mapisi sezvataurwa naJesu. Makazadza matenda. Tabvamburanywa navanhu. Nekuti kutenda nokunzwisisa zvakasiyana. Apa pari kunzi zvinomwe zvakabudisa zvinomwe. Ndava kuti ndai munoita homework kandi handi kuzokutaurirai kuti zvinomwe zvakazvi zvakabuda. Kana 12 ndakakutaura kuti ndezvipi. Handifungi kuti ndakakutaura, ndakati ndai munoita homework. Zvinoda kuti munge muchizvionera moga, muchizvifungira moga, muchirizina moga, mobva mazvifadza kuti izvi ndizvo zvinhu chaizvo chaizvo. Nekuti hapasi po pamunogumira. Zvino zvakanakira shoko raMwari. Munoziva kuti pandakupai napo handipo pamunogumira. Muchamhanya semapofu anhonga roro. Muchabudisa zvakawanda. Muchabudisa kunzwisisa kwakawanda. Matauriro andinokuitirai Bhaibheri iko zvinezvo. Matauriro andinenge ndichikutsanangurirai nawo nenzira yandinotsanangura nayo. Muchazeke mane nzira dzenyu dzokutsanangura naro Bhaibheri. Muchitotaura kuti takadzidziswa nemurume anoti. Murume uya ndiye akatidzidzisa. Zvikanzi sei zvamuri kutaura izvi zvakasiyana nezvaari kutaura izvi. Kunzwisisa. Munenge mane chimwe chilevhu chaunenge maiswa chepamusoro. Chekutoti vanhu vanoti asi mudhara zvaifunga izvi imbofungawo zvake, but izvi zvenyu ndo zvinhu chaizvo chaizvo. Mwari anenge akusimudzirai kuisai pane imwe levhu yokunzwisisa. Yaasina kupani inini, yaasina kupani vakanditangira. Ndo zvazvinoita. Harizi shoko redu nderamwari. Hazvisi zvinhu zvedu ndezvaMwari. Anongotipa. Kana atipa tinongogovera. Handi tapuwa kunzi tigovere. Hakuna zvoita sevayo vezanu-PF vanoti vapuwa mari nemadhonasi kana kuti vapuwa zvokudya namadhona, vakuchengeta zvimwe vachitengesa, vanhu vachiva nenzara. Muziva mweya uri muzanu-PF solo. Hazvigone kuti pave nebato rakadaro rinenge richitonga nyika. Hazvigone. Nekuti zvinhu zvakadaro zvinenge zvichibvumirwa. Chavanogona kurova nokuda kuuraya. Kuitira zvinhu zvakanaka vanhu havakwanisi. Kuti akomana tingadiwewo nekuti taita zvinhu zvakanaka hazvikwanisike muzano. Dzinogo. Nemanje ndataura nyaya yekuti ndanzwa vanaTemba Muliswa vachitaura kuti pana uyo wekumhanyisa motikari.
Nzara unotora arikupaza dzimba kuAspindale. Ana matonhodze namakolonel achishandiswa kuita zvinhu izvozvo. Muri kuona pane mweya wacho. Mweya wakati munhu wakaita sewe, iwe zvawakaita senyu, ndo ndichikupadzira imba yako yakatora makore kuvaka, uchiita yokutamburira, uchinhonga svosve nemuromo, usingadye dzimwe nguva, uchishayiwa kuti vana wovapei. Wovaka imba yako hana yakwana. Mumwe anongobva kwaanoda zvake achingoti atakutopaza dzimba dzimwe. Kuti pamakaiona ichivakwa pose apa makadii kuipasa? Makadii kuti misa? Vakanga vari kupi vanhu vaifanirwa kuti misa? Havangazouya nhasi kava kutaura kuti ai pamakavakira handipo. Izvizvi kuti havasi kugona basa ravo. Vanhu vaya vakadaro munovachengeterei munhu? Ndiani akambotibvumidza kuti tivake ipapo ingatseso? Kana takangoonawo senzvimbo yakanga isina chinhu, tikatanga kuvaka tingadai takamiswa naSamwari. Vanhu vemunharaunda iyoyo, vanhu vekanzu vangadai vakatimisa. Chinonetsa ndechekuti kana ana madhodha bhini vacho havo vanogadzira mvura dzemasiweji havako. Nokuti zvimwe pamwe ndivo vaifanirwa kutoona kuti pane chakati chiri kuitika. Sei zvinhu zvakadai zviri kuitika? Vongonyeverawo vamwe vavo vari mukanzuro. Hakuchina. Vanhu vari mukanzuro vangori mumaofisi chete vari kungodya mari vakangogara. They are not on the ground. Havasi kutomboziva kuti chii chiri kuitika paground. Imba yopazwa zvichitopurugwa naSamebody kuti imba ngaipadzwe. Hamuna kuvapa compensation vanhu ivavo, hamuna kuvapa land yekuvakira, hamuna kuvapa mari yekuvakisa kana maitems ekuvakisa. Mweya wacho wakaipa. Uyu mweya haungaramba uripo nyika. Mweya unotoda kutobviswa. Mweya wokungoti toda kukuwadza vanhu chete. Isu tichidya zvedu tichiguta. Pasina chinoitika kwatiri. Mweya unotoda kudzurwa panyika nemidzi yawo. Zvirashirwe zvazvo. Kana makaita mabhiriyoni enyu nemazimari enyu, mototatuka nyika moenda kana kuEurope munogara. Kwamunogara muchidya mari yenyu makasununguka pasina anokunetsa. Nokuti isi takutokunetsai varomboka isu tiri muno. Kuti tatai kungozviitirawo kanhu kedu su. Makutoona zvakaoma. Kuti tingofarawo padiki diki, tingotiwo tine pekugara pekuisawo misoro yedu so pekurarawo. Hatitongokwanisa kuzviwana, hatitombobvunzwa kuzviwana. Mune dzimba 2020. Ndinoshaya kuti morara papi. Nekuti dzimba dzakawanda. Dzimwe dzamunopuwa nehurumende, dzimwe dzenyu dzokuzvitengera, dzimwe dzenyu dzokuzvitengera nemari yekuba. Mabhizinesi munawo hope. Munhu angovakawo kamba kake kekungoti ndingowanawo pekungoti vana vangu vagare so. Naye kumupazi. Amai ndodzonzi vamwe pamutoko vakabviswa. Vamwe kumarondera vakabviswa papurazi. Vamwe kumhondoro kadoma vakabviswa. Vamwe kwaRusape vakabviswa. Vanhu vatema vose vandiri kubviswa ndikutaura ivavo. Hapana kana ane hanya kuti sei zvinhu zviri kuitika. Mumwe nemumwe anenge achingoti haizi nhamo yangu. Tinoita confidence sei dzekuinvesta munyika yedu kana zvinhu zvakadaro zvichiitika? Vanhu vari kunzewo vane mari dzavanoda kuinvesta muZimbabwe asi hazvigoni. Wakati uite something unonzonzi mangwana achibva ipapo. Kana unongosvika mumwe munhu ahavhesta zvinhu zvako zvose zvaunenge warima. Nokutora matarakita ako aunenge watenga. Lawlessness yacho inoitwa neivo vanenge tichifungoti vanofanira kunge vachichengetedza mutemo.
zvakatooma. Nedzimwe nyika dzinambozviona zvichiitika. Vanotora nepose vanoita mashanti aya ekuti vanhu vanenge vachigara mumabhagidhadhi ekuti munenge mune tsvina. Vanhu vatozongobviswa ipapo nenyaya yekuti aiwa pane tsvina yakawandisa, panenge pakuda clean up. Ende havatongobviswa vese, vanongobviswa newe yekuti panovhurika kuti paregedze kuita tsvina yakawanda. Vanoziva kuti havana kuvaisa vanhu ivavo. Kana une kukuvaisa wavakira dzimba, vanhu vanongodzi endai kuHarare, endai kuHarare. Muchivadzinga uku kwavanofanira kunge vakasununguka. Mungaisa vanhu muHarare kuti mupe nyika kune marudzi ekunzi. Zvokwadi there is something wrong nehurumende. Mbiriso. Hatizivi kuti sei mbiriso yazoita basa nenhamba yamatengu. Murozonzwa? Hatizivi kuti sei mbiriso yazoita basa nenhamba yamatengu akasara. Asi chinhu chimwe chete chatinokwanisa kutaura ndechekuti mumatengu munenge manga mune hovewo. Murozonzwa? Zvanga zvisingori zvimedu zvechingwa chete, hovewo dzakanga dzirimo. Tingazviwane here izvozvo zvandinotaura kuti zviripo? Zvinofanira kunge zvichiwanikwa pane idzodzo nyaya idzodzo dzekufidhwa kwevanhu vane zviuru zvino nevane zviuru zvishanu. Hatingazvishayi izvi. Makaenda pavhesi 42 pana Mako pakare pachapter 6 tikutaura pezvingwa zvishanu, zviuru zvishanu. Vhesi 42 inoti kudai: vakadya vose vakaguta. Vhesi 43 vakavunganidza zvimedu matengu ane 12 akazadzwa nezvehovewo. Saka manga mune hove, matengu aunganidzwa makanga mune hove. Changa chingori chingwa chete, makanga mune zvehovewo. Paifanira kunge pane chingwa chete, pava nechingwa nehove. Zvazangana. Hatisi kuti hove dzakashata kwete. Chingoti zvanga zvichingoda kuti chingwa chiunganidzwe, hove dziunganidzwe padzo. Tizive matengu echingwa. Zvino kana chingwa chakazangana nehove hazvizoita. Hatisi kunyatsonzwa kuti angangori matengu echingwa chete here, ehove asingatauri, kana kuti zvanga zvangangozama. Zvino pakaita matengu echingwa nezvehovewo zviripo. Hove vanhu vanoisawo nepavo. Chingwa asi vanhu vanoisawo napavo. Tine dudziro dzatinoita pamusoro peshoko raMwari. Ndo madzidzisiro atinoita. Ndiko kuponawo kwedu. Zvinonzi Bhaibheri manyorerwa arakaita rakainspaiwa nemweya mutsvene. Wakada kuzvitarisa izvokwadi.
nekuti bhaibheri rakabatana. Kubatana kudai kusara pekuti munhu anenge achitaura kuti idzi ndo pfungwa dzangu. Kana zvavaita naPauro zvezvokurwira ushe zvezvo, paunonzwa kuti apa pangone zvokurwira naushe apa ndipapo, asi zvakabatana, zvomweya zvakabatana, hazvipatsuke, hazviti chimwe chinoendawo chimwe choendawo, zvinofamba zvichienda muone direction. Ndo zvakafanirawo kuita zvinhu zvinenge zvichitaurwa nehove. Hove dzinofanira kunge dzichiteverera mushure mechingwa, asi zvinohezitira kuti hove dziende nekwadzo, kuti dudziro dzedu dzimwe nguva dzinorashika dzichienda nekwadzo. Hakuti kuti ndo zvatinenge takananya, asi kuti ndo patinenge takwanisa kududzira napo, tashandisa ruzivo rwenyika. Naizvozvo tinokwanisa kurasha vanhu. Chinhu chakanaka ndechekuti ngavasarashike vachienda kure, ngavarashike zvavo vachitambira pedyo netende, ngavarashike vachiziva kuti takatarisa vazhe yetende rekusongana. Mukono ngavagare vakatarisa kumurayiro kuti nhasi pataenda zatimboenda kumurawo tombonzwa kuti unoti vokurumidza vadzoka kumurawo. Ndokuti musarasike zvakanyanya. Zvinongonetsa kuti zvinhu zvose zvabudiswa kubva pakunzwisiswa kwemurayiro. Naizvozvo dudziro iri kubva pamurayiro. Saka pangava nekunzwisisa kwakaita sei kwakarashika. Asi kunzwisisa ikoko kwakarashika, kunzwisisa ikoko kunofanirwa kunge kwanokompewa nenhoroondo, kokompewa navaprofita. Ndikuzvinzwa. Kana mukazvikompeya nenhoroondo navaprofita, muchazowana pamakarasika napo. Kuti apa tazonyanyaenda astray, dai tadzoka mushando. Kuvaprofita nekune nhoroondo kune dudziro dzakanaka. Hatizonyanyorashika. Mapisaramo edudziro tokwanisa kuzvikompeya nemapisaramo. Mapisaramo anotiunzira ruzivo, uchenjeri, ndopaakanakira. Uchenjeri, idudziro dzino uchenjeri. Pane maholy sayings. Akaita semunhu unodetemba kana kuti unoteketera. Amweni munongoziva mumwe unoteketera pamakuru achiti nouroyi hwenyu hwamunenge muchiita. Asi unokwanisa kuteketera uchishandisa mapisaramo. Zvana zvirevo izvi, hungwa, uchenjeri. Nziyo dzaSaromoni dzino uchenjeri mukati. Handifunge kuti zvose zvinotaurwa munziyo dzake zvinoreva zvazvinoreva izvozvo. Zvinoreva zviri kutaura. Kwete, zvakatosiyana siyana. Handifunge kuti pari kutaurwa nyaya yerudo semaziviro atinoita rudo rwemusikana nemukomana kana kuti rwemurume nemukadzi. Kwete, handifunge kuti ndiyo nyaya yacho iripo. Zvakafanana nawo nekuna muparidzi kwako, unotaurawo zviri pachena kuti awa izvi ndezveungwaru.
Bhuku raJobho rine zvidzidzo zvakawanda zvoungwaru. Unoita dzimwe nguva anodetemba. Nazvona wakatisawo zvinobva muna Jobho ndo zviri mumapisarema imomo. Ibhuku roungwaru. Hakuzi kuti haana basa, aiwa, ari very important zvinowana. Mbiriso dzinozobuda pakuti tinenge tawanza kutsveyama kana kutadza kunzwisisa. Kunzwisisa hakuzi nyore. Pane vamwe vanongowedzerawo nepavo kuti vafadze vanhu kana kuti vabire vanhu mari. Vanozviita, vanhu variko vanozviita zvakadaro. Zviripo, hatizvirambe. Ndikati nini, naipapo ndo patinopedzisira kutaura pamusoro pembiriso. Tichapindawo mushoko pachikamu chinotevera. Jesu unosvinudza bofu paBhetsaida. Paverenga ndozotanga kupaverenga kana ndakuya ndakupawo dudziro dzangu. Asi mungamboenda munozviverengera zvenyu mofunga kuti zvinorevei. Nekuti tava nemavhiki akawanda tichidzidzisana. Matova pastage iya yekuti zvamadzidza izvozvo zvinokwanisa kunge zvatokwana, zvinokwanisa kunge zviri zvimedu zvechingwa zvatokwana kuti muchitangawo kuita sei? Kudzidzisa. Hazvireve kuti munomira kudzidza, kwete. Kudzidza munoramba muchidzidza, asi kudzidzisawo munenge makudzidzisa. Grade 7 dzimwe nguva haingambotadzawo kuticha wakamunhu ari grade 1. Hanti munongozvinzwisisawo izvozvo. Ukwanisa kumudzidzisawo kuti unokaunda wakadai, so 1 plus 1 chimwe chirungu chinokwanisa kudzidziswa. Mamwe masubjects anotokwanisa kumudzidzisa kuti azvi zvinofamba so, zvinofamba so, zvinofamba so. Neform 4 haingatadzawo kuticha form 1 kana form 2 kana grade 7 kana grade 6. Vanongotitsa zvavanenge vakanzwisisa zvacho izvozvo. Anenge achidzidza achidzidzisa pamwe chete. Nekuti pana vamwe vafana vanobvunza mibvunzo yakangwara yekuti anotoona kuti apa tone gap apa, otoenda otonorava, otonorisecha, owana answer, ozouya ozodzidzisa zvake. But iye atodzidzawo. Kudzidza hakupere. Asi chinodiwawo ndechekuti tinofanira kunge tichitangawo kudzidzisa isusu. Madiwa, ndinotenda nekuva pamwe chete kwataita. Kusakoshiwa murayiro yaMwari. Murayiro yaMwari yakakosha. Murayiro yaMwari munofanirwa kuifarira. Inokupai hungwaru. Inoita kuti muzive pane vanhu vanozvikudza venyika. Uchenjeri pachayo ndeyazvokwadi. Musava nevamwe vaMwari kunze kwaMwari ari oga. Musazviitira zvifananidzo. Musazvirumbidze. Musarumbidze zvifananidzo. Musazvikudze. Musaita hanya nezvinhu zvinoitwa nezvifananidzo. Zvakanyanya. Kana wazvinzwa wopfuura woenda pamberi. Musashandisa zita raMwari wako pasina. Ngarive zita rinokosha, rinoremekedzwa, rinokudzwa. Muchengetedze masabata, nekuti ndiro zoro raakapa pakati penyu, kuti muzorodzane, muvandudzwe, musimbiswe. Zvikanzi kudzai vabereki venyu. Kana vabereki venyu vasingazive Mwari, vabvunzei nezvaMwari. Vakuudzei.
makanzwa achimboita nharo dzokuti isa hatidi kudaro, hatidi kudaro, hatidi zvamwari izvo. Mowasiya zvenyu, vanenge vakoniwa. Kundopa muchazoshaya here vamwe vabereki vanokubatsirai. Ndosaka kune makereke ka, ndosaka kune dzimba dzamaerida, ndosaka kune mapasta. Musaurayane. Zimbabwe kwaane mweya wekuda kuurayana maningi pakati pavashona. Handingangoti kuZimbabwe, pakati pavashona pane mweya wekuda kuuraya zvakanyanya. Nyange vari kuMozambique, zvinhu zvavanobata ikoko zvinogozha. Mweya yose yavanhu vakafira musango ya yapfuka, yakakokorodzwa nen'anga dzekoyo ikaunzwa muZimbabwe. Maakupurwa mweya yavanhu vakatsamwa kuti havana kuvigwa zvakanaka, vamakakoshewa kuti vakushungurudzei zvakare, vakunetsei. Ndo yamuri kurombeswa nayo. Musaba, hazvina kumbonaka kubirana. Munhu woga woga unotambura. Kana une zvizhinji wakazvitamburira kuti azviwane. Kana akazviboha hameno zvake imhosva yake, asi usatofamba nenzira dzake. Kanzi musaite upombwe hwatekeshera. Kuti uwane munhu asiri kuita upombwe muZimbabwe kunotonetsa. Hazvinei nekuti ichembere kana kuti vafana vechidiki 11-year-olds nema12-year-olds vachikumana nechisikana, vose vanongopombwa zvavo. Hakusina uchine respect nemuviri wake. Muviri wake wakungofanirwa kushanda, kuzvifadza nenzira dzinonyangadza. Musareverane nhema. Kutaurwa kwenhema haachatogona. Nokuti kureva nhema hakwatotekeshera muZimbabwe, kana kuti titaure kuti pane munhu asingareve nhema. Nokuti ndo nzira dzenyu dzekungwavha nadzo. Ndo nzira dzenyu dzekutsvaga chongoluma chanasi. Saka tiri kuti titi hakuna unonyepa kana kuti unoreva nhema, zvinodetsa. Ruchiva rwavapo. Zvinhu zvamunokudza hazvifanirwa kunge zvichikudzwa izvo. Musaite ruchiva nekutarira mumwe kuti nhinga ane chakati moda kuchiita uyu. Pane zvizhinji zvamunokwanisa kuita munyika zvisingaitwa navamwe. Zvino mangoti maona nhinga aita chakati makudawo ichocho. Pesera mavaroyi ka. Varoyi vazara muZimbabwe. Vazhinji vanhu vanoshandisa vamwe pazvinhu zvavo. Ruchiva, godo, revenge, chochora. Ngazvibva muri zvinonyangadza nyika. Aiwa hama adiwa, kusvikira tisangana zvakare. Chisarai, ndini wenyu muparidzi anoti.